chikonzo wangu samwe chikonzo ndozoita kubereka ndotenda imi mwandiunganira vavakidzani vangu mhuri yangu iri pano kuchembera idambe kuchembera kukaku ndambozwa umwe mwana wangu achiti muri mudhara aimbana kuti muri mudhara iwo zvabva papi anonga achiona age yandinayo vana vandinawo panapo ndine vana vangu 16 vana vangu kubereka ndakuta 40 kana mozogara 26 ndinonga ndiripo ende kana ndichitaura ndinourombo pakuti ndongozwa munotaura munochipeya mapuresi menyu mawhatsapp papi nepapi vakatoti vanhu vese vaite resetment inii ndini magari yakaita vanhu vese chegutu yese ndini hurumende yakanaka pakuti iri kutichengetedza tine runyararo takagara zvakanaka munhu anofamba usiku nainokoko dzake chakadhakwa chakanwa mutoriro chakaita sei kuti mangwana anofuma asina mavanga saka mhuri yangu iyi nevazukuru vangu nevana vangu ava ndinovatenda nokuya kwavaita pano nhasi kuzondikuta dumbu rangu nhasi harina kukura nomwana wangu masese dai dumbu rangu rakadai so ndaita kufanira kukunda nemupana wangu ucharima iwe ndatopedza baba angu charima iwe ndati ndapedza maoko murondo yangu yandinayo yekurarama handigone kutsanangura izvozvo pendakafamba kwese kunana Kenya Tanzania Uganda Mozambique Zambia handira chipomerwa chandinofarira paupenyu hwangu kurarama nemhuri yezimbabwe yakanaka vavakidzani vangu zvakanaka zvisina kana ronda ndovanofarira mhuri yangu I love my family ndireda so kusvika 26 ndinotenda mukwasha zvinhu izvi ka takutsanangurirai kunana amai nana baba zvinhu zvieropa zvagara muchi vana amai shanje dzemuitira varume zviri muropa izvi zvekuita barika izvi ini pachezvangu ndine nhaka ndikakuudzai tsananguro ndikuudzai pano nhasi madzikoma angu chaiwo vane omosi kuma100 chakuti yese vamwe vane 90 chakuti yese madzikoma angu hanzvadzi dzangu mai maiso pendakaenda kunhamo apo angani 104 yese mwana wababa wangu inini ranga ringoribarika ndiri mambo musha saka ndezvedzinza ini ndinoitwa hana basopai ndini mudzimai wavo kuitisira muine makore mangana amai ndine 20 years inini ndingoti inini hangu nemurume wangu togarisana zvakanaka ndichichengetana nemhuri yangu zvakanaka ndine vana vandinogara navo nemurume wangu aiwa tinochengetana zvakanaka chingovakorokotedzawo kuti makorokoto nemakore amunawo hamasvitsa nhasi ngotenda mwari vakuwedzerewo mamwe makore ekurarama muupenyu tirambe tichichengetana.
Aina angu ndingangoti ini ndakangogara baba ndiwo anoshanda ini ndakangogara baba ndiwo anoti vanotishandira muri kungodya zvenyu tiri kungodya takangogara aiwa ndinotenda ama